mukuedza kupukunyuka nhamo unenge woti regaiwo ndinde kudiaspora, asi pane vanhu vari kubira vamwe mari dzavo. Pana sista vanonzi Memory Kane Ngoni vanoshandisa zita rekuti Christabel vakatsotsa vamwewo 94,000 rand. Ukuwo pana brother vamuri kuona avo navo vakadya mari dzemasiwes ndokumbodeactivata account yavo ndokumbodisappear. Welcome back to your channel. Please don't forget to like and subscribe. Zvakare pane nyaya yevamwe vakaskemewa kuenda kumacruise kunyanya kune inonzi the Norwegian what. So guys, pane vanhu vane information yakasiyana siyana yavari kuisa available to the people that are desperately looking for jobs. Saka iwe ukangonzwa kuti kwaita basa kuri kusainwa macontracts, unobva wangoti beta ndipinde ipapo, ende pamwe pacho unoziva kuti kana uchitsvaka basa pane mari dzaunobvisa, saka hautombozviisi mupfungwa dzako kuti ufunge kuti vanhu ava vari kundidya zvekutodaro. So pane anyora akati vedwe takatsotswa 94,000 nemusikana anogara muJoburg achiti tigadzire zvekuenda kuIreland. Saka akati awana murungu ane home kuPretoria ndiye anoda kutibatsira. Isu semunhu wataivimba takabvuma, takatozoona kuti iye aishandisa fake offer letter neflight ticket refake. Musikana wacho anonzi Memory Kane Ngoni paFacebook, anonzi Christabel. Saka offer letter yacho tatoi atacha kwekutanga kwevideo. Regai tingoiona kuti yakanzi kudi. We are pleased to offer you employment at our company Greystone Nursing Home. We feel that your skills and background will be valuable asset to our team. For our discussion, the position for caregiver, your starting date will be 16 August. The enclosed employee handbook outlines the medical and retirement benefits that company offers. If you choose to accept this, sign the second copy of this letter in the space provided and return it to us. We look forward to welcoming you as a new employee at Greystone Nursing Home. Sincerely, Zahuri. Enclosed. Apedza ipapo ndokuisa zvakare tiketi rinoratidza maitinerary ezvese zvichaitika. So ndokubira kwaanozoita vanhu vanobva vanzi vabhadhare 500 gare vokumbigwa zvechimwe chimari zvichingoenda zvakadaro. Offer letter yacho haina date, haina phone number, inongori nechipicture. Letterhead chaiyo ine musoro hapana. It looks very dodgy, but semunhu anenge ari desperate unenge usingaziviwo kuti kune dzimwe nyika vanhu vanooperata sei. Saka iwe unobva wangofunga kuti ndizvo zviri kuitika. Musikana uyu akatanga kucirculatwa around 2023, but since pasina munhu aimbonyanyoifambira nyaya yacho achiipusha, zvakabva zvangoregwa zvakadaro, akakontinua achidyira vanhu mari dzavo. Anyway guys, nyaya dzekuenda kuchando dzakaoma. Unowana umwe anokudya agokupeta agokupedza akukutsenga akamwa zvose nemuto. Mari yako yese guys inopera uchiedza kuenda kuchando. Kozoitawo brother ava vanga vadeactivata account yavo 2023 mushure mekunge vadya mari dzevanhu dzemasiwes. Pana anyora akati ndiposterewo baba avo ndavaona vadzoka paFacebook kubva July last year. Vanga vatiza kuexposwa mari dzavakatidyira dzemasiwes zvavadzoka kudai zvanaka. Ini ndakazvimiririra. I want my money. Maifunga kuita deactivate account zvichabva zvapera here? Budhi vanonzi Mofu B neGombwe. Saka pane vakabirwa mari dzemasiwes matime ekuti vanhu vanga vatobhadhara kuti siwes ribude. So baba ava vaiti ivo vane mukoto wacho votora mari dzevanhu vobva zvazongopera zvakadaro. Saka ukaona vadzoka kudai, so vanenge vatopera mari, vadzoka kuzoba zvakare, mari inoramba ichinaka. Saka tofanira kumeka sure kuti hapana umwe mwana wevhu achaskemewa. Kaizi upenyu hwakatooma, unenge watongwavha watengesa chino nechino uchiedza kuti uende kuchando wongosponza life yeumwe mwana kuti akontinue achizvidlira ariko kuUK ikoko. Guys, zvinorwadza zvisingaite. Manetizens ari kuti maiwe vanonyepa, havasi mpofu. Vana mpofu havadai. Pane azviona kuti vanoofa mafuneral services here.
plan iripo according to netizens ndeyekungoenda unodisturba funeral until vanhu vapiwa mari dzavo, otherwise hapabviwi ipapo. Okay, so panyaya dzekuskemwa ipapo pane atinyorera zvakare akati iye akaskemewa nevanonzi venorwegian cruise ships. So pane vari kushanda vachiti vane connection kunorwegian cruise ships nekuti ndo iri kutora mazimbabweans since vakawanda vemaships vange vasingadi kutora mazimbabweans since aisvika uko odhizeta vobva vatosika slime vobva vatogara ikoko. So anyora akati wedweka ndakaskemewa but scamming yacho haina kutanga pakutonzi basa rawanikwa, yakatanga pakunzi tisu tinokunyorera cv, tinoziva chirungu chavanoda, materms avanoda ekuratidza kuti wakamboshanda, tinokubikira experience, tinokubatsira all the way. So akanzi abhadhararwo mari yekunyorerwa cv, zvinotanga mari yacho iri pasi 250 rand to 400 ndokunyorerwa cv iya, ndokunzi achiaplya vachimupa malingi, achipedza kuaplya akabva anzi chitumira $200 this time, $200 yekuti cv yako igone kungopikwa, because tine vanhu vedu vari mukati tinongoudza kuti muri kutarisa zita ranhingi neranhingi, ndokubva abhadhara 200 iya pasina nguva. Akabva angonzi basa wariwana because munhu wedu uya atibatsira. So nemufaro munhu akabva atoita faith zvachose mucruise company iyi. Bepa parakauya akasaina contract zvese zvaita kwakazonzi parine processing fee yeimwe $250 zvakare. So mari dzacho hadzitaugwi all at once, ndokubva atumira 250 iya. Kukanzi pamaprocessing mari vapo pane chimari chevhisawo 150. So pakabva paedhewa 150 kuti vhisa rifambe zvakanaka, vachibva vatora passport vakati vari kugadzirisa mapepa zvichienda zvakadaro. Munhu aivabatsira uyu anga aratidza kuti ari legit because chero tsamba dzakauya dzairatidza kuti dziri kubva straight kunorwegian. Then after that ukanzi kwakudiwa mari yeaccess ameno, one last thing that you access, and then you get uniforms and you also go for orientation imwe $300. Ndokubva vabhadhara 300 iya, vakanzi ngavanyore zvakare maadress avo ekuti tidzive information sezviri pacontract, napostal code dzako zvese zvive perfect. Ndokuita saizvozvo passport yake akazongoiwana ichidhilivhiwa pagate. Then the company vanished into thin air. Kuzokontakta norwegian iya kuti mauniform edu takamamirira tiri kutanga rini, chii chiri kuitika, wekubvunza panga pasisina, maemail akubouncer back, hapachina chero response. So it was a group of people vakaenda vese kuinterview zvikafamba zvakanaka, ekusantin vakandochuzwa vakaita. So everything seemed as if it was part of this Norwegian cruise ship, asi pakanga pasina. So vakuicalculata mari yacho yese yaikwana kuita $1000 pamunhu. Then uchitarisa vanhu vakawanda vanenge vaka shortlistwa ipapo, around 40-50 people vanga vashortlistwa vekuzimbabwe voga, then vemamacountries aivepo. Unogona kutoona kutoti vanhu havakadoita mamiriyoni namamiriyoni vachibira vanhu nenzira iyo. So guys, desperation yekuenda kuchando, dai vanhu vambomira moita research dzenyu zvakanaka. Kazhinji kacho kana macompanies achikuendesa kuchando, they will sponsor everything. If you use your own money kuzvitransporta, munenge makatosainirana kuti uchisvika first thing you'll be reimbursed. So pane maprocedures acho. Ukaona kambani ramangonzi bvisa mari, gara waziva kuti scam. There are people that are taking advantage kuti muri desperate, muri kuda kuenda kuchando. Bata hana yako katatu wozvudza kuti moyo wangu dzikama diaspora nezvese zvaunoda handina for now. Then process yacho woiita wakatsiga, usingamanyi kuda kundotora mapicture wasvika uchiti when the time is right, the Lord will make it happen. Yes, he will make it happen. Pasina
kumboskemewa. Then kune avo vanobira vanhu mari vati vaskema. Guys, people are going through a lot of stuff vachishanda mari iyoyo. Munoziva munhu achibatanidza dhora kuti mari ikwane, then wozongouya iwe nefake company yako wobira vanhu. Guys, Kama knows the address very well. Do leave your comments on what you think.